Aiwa, no pressure baby. Isu atishapinzi maloji. Isu tungo tuimba ichipera, ndobva ndandora chimina chako chaya chimaramu changu, ndochotogara nacho. Slim watanga. Pepe wakamboti tinotora vasikana vegu MSU. Iko zvino wakuti zvoni unotora muningina ngose wati muningina, totora chibamunini togara nacho. Saka nyaya iyi tatoipedza. Tichipinda mukati umo takumudzwa tip stand yedu toitenga sei uye zvakamira sei sei. Isu tichagara nachibamunini. Zvamainini bodo, ndaramba. Hazvitombobudi. Come in. I want to go to the house. Nema 250 square meters anita 7250 US. Ese anongoda deposit 1000 US then $100 per month. All right. Saka unozotanga kuvaka zvadii manje. Kuvaka muno tenderwa kuvaka kana mchinge masvika pa 50%. Amba da 50% uri samadziro. Eh, muchipedzisa zvino 100 denyi muchitovaka. Tavanem home island road. Asi usataura pavana. Total. Right. Imwe nyaya iripo manje ndeye masuwa zvizvi kuti masenza ato serviceiwe. Masenza edu akato serviceiwa iko zvino kuti rine vamwe vakutogara kuvakatovaka. Kwato ni maneighbors edu. Kwato ni maneighbors edu. Ndimatononoka. Oh, tiri kunonoka. Mvura yavako inotobuda. Mvura yedu tinoitora straight from Kwekwe. Tiri kushanda pamwe chete ne Redcliffe Council. Oh, ndada kufunza ipapo kuti vana manamba tinatihoputsigwe here tirikungova kuti kwaputswa isu hatihoputsigwe here kana hamuputsigwi nekuti tiri kushanda pamwe chete lendi ndeye Redcliffe Council. Alright. Saka isusu seland developer taripo pakungobatsira kusevhisa kuisa marodzi kuisa suwa nemvura. Saka kana imi muchinge matongobhadhara deposit yenyu pano munozosumuka moenda kuRedcliffe Council munobhadhara housing application fee yenyu moya nereciti kuno tokupa inonzi offer letter. Alright. Then kana muchinge mazopedza kubhadhara stand yenyu in full tinonyora zvitsamba kune Redcliffe kuti ava tapedzerana navo pakuibhadhara mari yekudevelopa stand vokupai agreement of sale. Chera chikomba usipe uti pu mate wamedzera mukadzara chera chikomba chachona ndipi aiwa chera usadaro chimwe.